nguwa sudzura itinzwe icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati kufamba nekutapedzera kutodzura tiri kuitika matima nawo senyika ino rega ndingopinda muri Zimbabwe yanze kutanga naye pazuva ranhasi rega ndingoti paka chinoi chekuchinoi chiri kuti tani ndine nyaya mukoma kepinde muri Zimbabwe inosuwisa inorwadza but ichipa chimwe chiratidzo mukati mekureba kwedu nyaya iri kutaura panapa muri Zimbabwe ndeyekuti kune amai vakarara pasi zvokurwara ziya kwemakore anokwana kuti ivo 14 years vakarara vari pasi vari panhoo vachirwara. Amai ava vane vana vavo vanosvika ivo vatanhatu kusanganisira vamwe vana vane makore anokwana kuti ivo 11 years vari mapasi atinoti matwins ari mwanakomana nemwanasikana. Amai vachirwara kudaro pamba ipapo pakazoita rufu rwomwe mwana ane 15 years achibva ashaika kudaro pane mwana akashaika ari pakati mumwe wematwins ndiye akashaika kureva kuti akapa apa pakati pematwins maviri aya. Mutwini uyu ashaika kudaro vanhu vafambira nyaya dzese zikanzi iko zvinonzi yanguva yekuti tamirira nguva yokuti musha wacherwa vanhu tichioneka nemushakabvu toperekedza munhu kumarinda obva anoradzikwa zvinoitwa zvokuti kana vange vachinge vapa vaya vane kwavanoradzikwa. Zvadaro mhuri yeZimbabwe mwana pamatwins ava akashaika mwanakomana asara mupenyu mwanasikana. Mwanasikana uyu nguva yakanzi izo ofini ngariiswe pokuti munhu wese aone vanotaura vachitaura seorder zvokuti pana pavana ava ndo vachatanga kuona vachiteera vehukama poteera vamwe mukati menzvimbo kusvikira vanhu vese vapera. Mwana uya musikana zvakare mumwe wemutwini akafa akabva atanga kuridza mhere achimhanya achinobata pakofini achiti zvamuri kuronga nekuita asi kuzobva zvikaita handikwanisi kuparadza nemwoyo wangu muchiti akuenda kupfutsirwa kunoradzikwa kuti afa. Vanhu vakati aiwa mwana uyu akabva aratidza kuti ane kubudirwa kwaitwa zvakutaurika nezvakuita paari uye zvesimba rave naro hazvichisiri izvo zvakuitika ipapo. Zvadaro mhuri yeZimbabwe akataura zita rekuti inini makore angu akawanda kurikidza kwevanhu vari panapaka zvinotsaura hamene kuti mazana mangani ndiri munhu wekutanga kubva kune wekutanga pamarudzi edu kurudzi kwedu. Akaita mukadzi wechidiki anga achibva mukati meguta rekuHarare kwaanoshandira akanga aenda kuchinhoi achibva abuditsa foni ndokubva anongedzerwa achibva adonha kudaro akatobva ipopo akatakurwa nenyaya yekuti anga abuditsa foni anga asakaita zvaanoda kuita pakati zvanzi zera rako akwanise kubuditsa foni wakanditarisa bhanu zviri kutaurwa nemwana ane 14 years anove basha kana kuti mutwini womwe mwana akafa. Vanhu vachibva vamira vakadaro akatanga kuchema zvikanzi nevamwe zvinoita matwins mwana akarwara mwana ogona kurwara aimagona kuchengetedza mwana uyu tinogona kurasikirwa nevanhu vaviri pano nokuti matwins anonetsa kana one akanganisika iye anotonetsawo zvakare. Chibharirai mwana uyu mumba. Mwana uyu anga achiti kana akatanga kuchema kwenguva yakareba kofini rakamira kuti pane pasi pamusoro wemasaiti kofini raigona kunorara nesaiti nenyaya yekuti ashungurudzika nyaya yekuchema sereki. Vamwe vanhu vambovhunduka kuchobva kumashure akaita singauchema zviri nani kofini rodonha rora zvakanaka mutumbi ukatariswa wangosvika chinje zvaunga uri ndizvozvo. Zvadaro pamhuri yeZimbabwe achibva anzi mubvarire mumba mukwanise kuti chakatafurisira uyu tamuviga uyu tozotsvaka kuti mwana uyu angabatsirika sei. Mwana akabva avharirwa mumba. Imba yandiri kutaura imba yekicheni yeuswa ndobvakirwa ndo imomo. Mwana uyu akakwira nepamudhuri ndokubva rotunga pauswa vakamuona apanze vakamuona apa musoro pechiruvi pamusoro peuswa vakawanda vakamhanya vakanomira pasi kuti kana akujamba vakwanise kumubata chiponzero akadonha pasi anogona kukuvara. Mwana uyu haana kujambira maoko evanhu akajambira pasi zviri izvi zvokuti haana kubaradza kukuvara. Adaro achibva atimirai kuviga munhu uyu hamusi kutomuviga kusvika netauro zvandiri kutaura panapa. Akabva pabuda taurwa zita ravasekuru vababa vemwana uyu vanhu vendivo vakatukurudzirwa kukurudzirwa nevamwe vakuru varipo vachinzi zita ritinoriziva ndo vanga vari vasekuru vakabereka baba vedu. Zvadaro zvikanzi tsvakai mubatsiri hatigoni kutaura nemwana uyu nezvaari kuita izvi. Nguva iyi vanhu vangati vakakunya zvinhu kumapasi 11 zvikanzi aiwa
Sakari mubatsiri nokubatsapa. Mubatsiri akazosvika kumapati 2. Asvika kumapati 2 apa gwara naradocherwa. Vachitya kuti gwara kana yakadaro kunonzi unofanira kuti mubhadhare. Zvadaro muri yeZimbabwe mubatsiri akatenga kutsvaka vanhu vakaita nguva diki kuti zvakasizwa chikonzero mutumbi uda kuvigwa. Uyu mwana ari kucheresa zvakare hatikwanisi kuviga saka ziva kuti zitaro remwana uyu ndezvipi. Mubatsiri achibva asvika. Mubatsiri paakasvika akati ndiri kukumbira kana muchiti mwana uyu mutunzi mumwe wacho akafa ndeupi achibva nzi takamuvharira nenyaya yekuti ari kunetsa kuti mumwe wake afa zvikanzi ngauye panapa. Mubatsiri akabva atora mvura yake ndokubva amwa mvura ndobva apfira mwana uyu nemvura iri kubva mumuromo. Mwana akatova kushevedzera kuti izvezvi maita basa chindipai nguva ndikuudze zviri kuitika pamusoro pemumwe wangu akafa asi ndatetora nyaya yemumwe wangu afa ndoda kuti ndikuratidze kuti nditange kumutsa amai vangu vakarara vari mumbamu vane makore vasikafambi kuti vanhu nyika igoshamisika. Asi kana vararama ivo pane zvinofanira kuti zviitike chikonzero vari kufira zvisipo uyezve hama yangu yafira zvisipo. Zvikanzi izvo handi yekudanga remombe ndobva atungamira mwana vanhu vachitevera. Vasvika ikoko akashevedza baba vake nezita kuti iwe ndiratidze kuti iwewe mombe yaunoti unofarira mudanga zvokuti ukanzwa kuti yabiwa kana ukanzwa kuti yafa kana kuti yarwara ndeipi taura izvozvo. Baba vake nonoka iye akabva apfira baba vake kumashure nemate. Zvikati nonoka uri kunonoka kutaura taura izvozvo. Baba vake bvapera simba vachibva vagara pasi. Nguva iyo baba vakaisa maoko muhomwe. Pavakaisa maoko muhomwe mwana akabva apera simba. Mubatsiri mwapakatora mvura zvakare achibva amwa uromo make ndobva apfira mwana uyu achingopedza kumupfira achibva amuka zvakare. Zvikanzi unoda kuita sei? Unoda kutyira mabhonzo angu kuti ndisataura zvandiri kuona manje azviite. Ndo pakatinongedzera mombe baba vachibva anongedzera mombe zvikanzi iyi ndo mombe yandiro. Zvikanzi inonyeba haiziriyo atidzokerei kumba abereke vachibva vadzokera kumba achibva anonongedzera mai vake vari kurwara. Zvikanzi iyi ndiyo mombe yaunofarira kudarika mombe dzako dzidzi. Kuna amai atinongedzera amai vake. Vanhu vakati ayisi mombe ndaamai. Zvikanzi inzwa ineni iwe posho achishedza baba nezita haiziriyo mombe here yaunofarira kudarika dzimwe dzese. Vanhu vakatora nguva yakareba vakamira achingobvunza. Mubatsiri akati hatimumhanyiri regaite zvaari kuita hatina nguva. Mwana uyu akabva apira zvakare baba vake vamati maziso. Baba achibva adonhera pamutumbi wamai. Muri yeZimbabwe kuti nhoi kwakaitika chishamiso achipedza baba vakudonhera pakarara amai vake. Vanhu vese vakaridza mhere nokuchema vachiti murume uyu azouraya munhu ane nguva yakawanda akarara pasi. Tanga takangomirira zuva rokuti munhu uyu anogona kufa chero nguva nekuti nguva yakarara pasi yakawanda. Saka nokuda kwokudonhera kwaita mukadzi wake zvakutoreva kuti hapachirira munhu apa. Nguva iyoyo mai vakati kwara kwazvo ndokubva vasimuka vachibva vamira vachibva vagara pasi. Baba vakaramba vakamira ipapo. Baba vakaramba vakarara ipapo vakabva vatanga kurutsa vatanga kuchaya ende vasikatauri chinhu. Zvikanzi namubatsiri ndiri kukumbira kana paine hama chaiyo yaamai ava ndaibate mai ava ruoko pazvakaitika zvinhu zvemhuri yeZimbabwe. Hama dzekwamai dzanga dziripo nokuti dzanga dzauya kurufu rwemwana ndokubva kushedzwa hanzvadzi yake. Hanzvadzi yake ikati iwe ibva panapa iwewe iwe haukwanisi nokuti utori nezvakowo kurudzi kwaunobva iwewe vari kutokutyawo nezvauri kuita ende wakatosiba. Ndikuda munhu akachena pano kuchibva kwashedzwa baba vacho vakazibai pano makatosiba imimi kuchibva kwanzi hapana here kana munhu auya zvake werudzi rwako akabereka mwana muchicha angatori nani anga aripo mukaora anga akabereka mwana iye ndi akachedzwa akanzi bata ruoko rwemunhu uyu achibva bata ruoko rwamai vakabata vakafamba vachibuda panze. Vabuda panze mukoma KB nemhuri yeZimbabwe baba vakatanga kuchaya vachichaya amai kutaura vasi kutaura. Nguva iyo vanhu vari parufu veukame wamai ava. Zvikanzi rufu zvaro rwokuti mwana wamai vandio afa. Ndiri kukumbira izvezvi mutore mai ava uhani wenyu vamwe vanosara vachiviga mwana uyu ngaagati uyu ngaaendeswe kumusha kwenyu. Asingatauri kudaro ndokwatichazopedzera kumurapa. Ava baba vakarara apa veukama onai munhu wenyu muzame kumurapisa. Hatina chataita isu nemwana uyu angotaura chete baba vadonhera vega apa. Mubatsiri achibva ati kana mawana munhu ari kuenda kumusha ndipeiwo neni ndivaperekedze kuenda ikoko. Kana mazopedza kuviga mwana uyu mozondiudza ndioenderera mberi nokurapa mai ava. So amai ava vakatakurwa nemubatsiri vachibva vaenda. Mubatsiri akabva adzokera kumba kwake achiti vanhu ava kana vachinge vapedza zverufu vachamudana. Saka nhasi ndo pari kunzi mubatsiri uyu adaniwa kumba
kwakaengeswa mai ava asi mai ava achisiri kumakwavo ende kumakwavo kwaakafa vakasiya baba vachirwara ende baba vari kunzi vari serious baba ava vari kuti vakapiwa saini kuchipatara vanopa saini yekuti kwete ndirekaindife asi mubatsiri asati ataura kuti chii chakambenge chaitika kuti mai vari vari kumakore anokona kuita 14 years vakarara. Yes. Ya, tichakubatai manje baba Isabel Gatimbonzwa kanau muntundu wa Shangani pabodzi kana Sutu tozonzwa kuti nyaya yekuchinhoi iyo vatereri manyama vanoti kudini ko zvakaoma zviri kuitika munyika muno 24 minutes to 10 ndo pafika nthawi pali manje lekezani katimve mfezo muntundu wa Shangani pabodzi kana Sutu chete kuti iye talendi wanzai kwanza andisi kuchisiya chibuti ndakachibata kuti tem paka mutora shanga chakumutora shanga chiri kuti kudini ndiuremerwa ndiriya simudzambata ndirove pakatsikatsika ndiriya simudzambata ndirove pakatsikatsika simudzambata ndirove pakatsikatsika ndiriya simudzambata ndirove pakatsikatsika simudzambata ndirove simudzambata ndirove pakatsikatsika reporting to the angel Piorota what am I to pine for the pit of the pro fana to the package of Traima Jumanda Wakachweb Kamelikash Wakachweb Rikiti chiri kuti kudini muri yeZimbabwe kune nyaya yakaitika mukati medzimwe mutora shanga kune murume akaroora kutaura kuni kwatidzi angane 14 years makore 14 achigara nemukadzi wake achigara nemukadzi wake vana vake kutanga vakaita matwins asi vana vese aripo 5 asi nhumbu dzakatakurwa i4 kune vatane vana 5 pavana ivavo pane 1 akafa kukasara magrupu anokwana kuita iwo 3 right zvodaro muri yeZimbabwe mukadzi uyu akarwara achinzi iye ane chibereko chekensa izvezvi mukadzi uyu musi weFriday last week akatisiya ndati akafa mwari vakaita kutonga kwavo nematambudziko chinzwai muri yeZimbabwe pane nyaya yandoda kutaura yandoda kuti gobatsirana ipapo murume anova ndiye muridzi wemukadzi akafa hane nyaya yaari kutambura nayo hane nyaya yaari kuchema nayo nokuda kwezvakaitika kwete iye ega veukama nevamwe vanhu vari munharaunda izvezvi ingori nyaya iri ngoti zvoita sei chiri kutaurika mukadzi uyu akufa akashivedza sabhuku 10 yorosha mukadzi uyu akufa akashivedza umwe utungamiri mukati menzvimbo wemwe murume anonamata mekereke semutungamiri wekereke yaakamboenda bhata akazofa asi pamukereke iyi akati uyai kuno ndokushivedza mashembere 3 vanhu vakashivedzwa vakaunganiswa vanokwana kuita 7 kusanganisira sabhuku vemakereke nomwe utungamiri zvikanzi garai apa handisi kuona chaedza pakurwara kwangu apedza kudaro avaunganidza ane tsamba yanga akanyora zvikanzi ndinoda kufa but ndoda kusiyira rugwaro urwu ndakusiyira rugwaro urwu ndoda kuti muzoshevedza murume wangu ipapo aishedze paipiwa vanhu rugwaro murume anga aripo asi tsamba iyi ndoda kuti kana mapedza kuiverenga mauwirirana vanhu vanashevedza imimi mozopa murume wangu kana pane vamwe vane mazita rume vanoda kuziviswa mozovazivisa okay asi kwete pano pana panyango kushevedza kuti asi handisi kuona chaedza pfungwa dzevanhu dzanga dziripo kuti munhu ari kurwara maybe asvika pakutambura zvikuti kuti hamene chichiri kumunetsawo tsamba ichizovhurwa mukoma KB mukadzi uyu haana kuita nguva inodarika 30 minutes asati abva kubva zvabva vanhu pamba apa vachiti iwo toronga kuti tosangana sei tivirike tsamba ishi anga atofa mukadzi uyu tsamba ichizovhurwa yakaonekwa yakanyorwa nyaya yekuti ndine urombo inini nekuti ndakufa ndarwadziwa asi ndaive ndisingadi kunyadzisa murume wangu pakurarama kwedu uye kuti ini ndigobva pamba apa ndinzi ndakaroorwa nemwe murume ndichibva pane mumwe murume uyu ndaisingadi kuzvibvisa chiviro kuti ndinzi ndakamboroorwa pane mumwe ndikazoroorwa nemumwe asi handina kuziva kuti ndave ndarasika kuti pamba murume anditora haana mbereko asi pamba pane vanhu angani 5 1 akafa kukasara 4
ndokubva anyora kuti vana vari pamba apa ndakashava ndakatsvaka 1 Isabel ndewe kwanhengi onyora zita rababa vake. Mogisha ndewe kwanhengi, Melania ndewe kwanhengi, matwins aya ndewe kwanhengi. Asi vamwe vana 2 vari pamba apa vakanyorwa zita remukoma wemufi. Hey, kuti ndo varidzive vana. Right? Handino ndivasara vachitambura vana ngavaendeswe kuna baba vavo. Ndaiva ndisingada kunyadzisa murume wangu, neniwo ndasingada kunyara. Ndakasanganisa kusanyara kwomurume wangu nekusanyara kwangu tikatogara tese. Saka apa ndaichengetedza imba yangu nemurume wangu kuti asavanzika. Neniwo dai ndakabva ndaive munhu asingaremerere munzvimbo kuti ndakamboroorwa apo vanhu vaisaziva kuti sei ndakabva apo kunyangwe ndaitiza urema hwemurume wangu ndobva afa. Tsamba ishi yakanetsa kuti iverengwe panhamo. Asi vamwe vakuru vangu varipo vakati musati maverenga tsamba iyi panhamo munofanira kushedza hama dzemurume anova ndiye anga muridzi womukadzi uyu. Moshevedza iye movazivisa ivo ndo vachazoda kuti toverenga here tsamba iyi parufu pajekerere. Vamwe vakati kana imi mukada kuvanza tsamba iyi, tsamba ine vamwe vanhu mazita vasiri veukama nemurume uyu. Right? Kana mukaivanza vana ava vachaenda sei kumba kwavo. Inofanira kuti iverengwe. Yaverengwa tsamba yakabva yanzi ngaiverengwe. Yaverengwa tsamba parufu murume anova ndiye muridzi womukadzi uyu parufu apa achibva ngobuda singarunda kuchitoireti ndobva amwa mushonga wemuchibage asi haana kuzofa. Izvezvi akatodzwa kubva kuhospital mupenyu haana kufa but vanochengesa vari muchengetedza. Handei mazita akataurwa mutsamba. Vamwe varume vakabvuma. Pane hwana ari kuramba achiti ndakanyeberwa. Vana vakasiwa nemudzimai uyu vangani? Vana vakasiwa nemukadzi uyu i4. Asi vese vanga varipo 5. Right. Mwacho akashaya. Mwakashaya. But vana baba i3. Good. Handei 1 mwana vakanzi ndewani? 1 akanzi 2 vana ndiye mukoma. Mukoma vakabvuma here? Mukoma vakabvuma. Okay. Vamwe vacho 2. Pana baba vakaramba. Okay. Vakati hai nini hai. Andizvizive. Asi vamwe vakabvuma. Yeah. Pakaipa. So muridzi anova ndiye muridzi womukadzi aiti vana vangu ndiye akanga amwa mushonga kuti afe. So vanhu vakuchitaura manje kuti nyaya yakadai so iyi vana ava vekutanga ava vatiri kusekondari vaidzidziswa nemurume uyu. Vamwe ndivo mukoma, vamwe ndivo vanhu vasiri veukama. Vanofanira kuti vaite sei? Yeah. Imutora shanga. Tinotenda muri yeZimbabwe machinzwa chekubva kumutora shanga chapfapfaidzwa nababa Isabel. Uko kunonzi kukwapaidza. Dai manga muri imimi baba kuti murume asiwa nemudzimai uyu maita sei? 2 vana ndavamukoma, 1 ana baba vake, 1 ana baba vake avo vari kuramba. Ndakati singade kuti ndinyatse murume wangu ndosaka ndakabuda kunze. Saka murume wangu osara mune zvakanaka. Ndafa here. Regai ndichingamidze mustudio baba kwaramba marketing ex. Ndine update yandakataura yevarume vaya vekuwanika zvino vacharova munhu mushure mekuti munikadzi hausvika pamba akapfeka jaketi remuning'ina wemukomana wemurume wake achibvunza kuti wanonoka sei kusvika panguva ino uyezve vakapfeka bhachi wariwana sei. Daniel Orochi wiri benefo wakachiwemba communication. Kana tisingakanganise ndiye kupinyai ndiye kwagutu. Right. Pakati pe2 vaya vaichema vanhu vachiti vanhu vaifona vari parufu kuti izvo mapurisa asvika munenge muri kutsvagwa nezvenyu dzikai mugomo munobvechika pakati. Vabereki vevana vachifona vanhu vachinetseka kuti zviri kuitwa nevabereki avo zviri kutirwadza. 1 pakati pevarume ava asiri muning'ina wacho uya uyu wokuonekwa nebhashi uya akazowanikwa akazvisungirira pane imwe nzvimbo. Awanikwa akazvisungirira. Mapurisa paakapiwa ripoti yekuti vanhu vakarova munhu uyu ndinhengi nanhengi asi havasi kuwanikwa. Vakanga vapiwa phone number dzevanhu yes kuti vavafonere. Pavakaona munhu akazvisungirira mapurisa ndokutsvaga kuti mafoni ane mafoni
ndokuona ndi mafoni namba evanhu ava ndiro ndokuona kuti uyu munhu akazvisungirira ndiye umwe munhu ane foni yatakapiwa kuti is the one pavanhu vacho vakarova munhu uya uyu akafa varitoziva kuti saka pavanhu vaviri kwasara 1 umwe yakatodi akatofa Hey, so ndo zviripo panguva ino Baba Isabel, mapurisa vakaitere tsvakurudzo ongororo kuti munhu uyu pavanhu vaviri vaya vaitsvagwa vane chekuita nezverufu rwemumwe munhu ikoko akazosungirira ega here kana kuti anogona kunge akaurayiwa. rati nyaya iripo manje kana yaiyo manje vakomana ninga kuita basa ravo vega Ndizvozvo. pane zvino zvinhu kana vakutozokwanisa kudzoka neripoti vachiudza hamaukama kuti munhu yakasungirirwa asi chavanokwanisa kutaura nechekuti zvavaona zviripo nemi zvamaonawo ndozvavaona kuti vaona munhu akasungirirwa asi tsvakurudzo ndiye mapurisa. Ya, zvakaoma muri yeZimbabwe muri kunzwa kaupdate iri kusvika zvikanzi pavanhu vaviri vaya vanga vachigara mugomo vaifungidzira kuti vari kugara mugomo asi vaitaura nevabereki vachiudzwa kuti izvozvi mapurisa vari panapa saka dzikai ende munotsvaga chikafu kwakati tichakutumirai kamari kuti mubude muZimbabwe muende kune imwe nyika iri kunze kweZimbabwe. 1 wacho akawanikwa akazvisungirira saka kwasara 1 uye asati awanikwa. Ya, pakaipa Baba Isabel. icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo